One Gwambi NSKE Mandandi session. Yes aya. Nasinda dzoka na Freestyle King. Eman wagwan mugida sego mdara. Ndazinda takudidze pa Mandandi sessions kwa Cheapers promotions. Mandandi atichasunga sebandi vunza ngwambi anokuudza kuti ato mawambi. Ndanzi na ngoma simplex mkuru ndanda afana musheka pa Mandandi. Aiwa pakato shaika inini pa Mandandi adzichisiri ndandi ato my elastic. Yeah. Sikapana pa mdara kam. Tikuda reken. Maizia. Vanhu apa vanhu vachingoda reken after reken. Maizia. Saka tipedze time manapo. Maizia. Mukufana ngoti ratidzo ndimi Freestyle King. Tinchikoisa rhythm after rhythm. Toimba nezvei pa freestyle pacho. Mune mawedzere kana kuti mune mashedzere kana kuti mune manedzere kana mune tuma aiwa mdara. Imiminga zvezvo zvika. Mukufana ngotatidzo ndimi Freestyle King. Tongo freestyle. Mungo freestyle. Chete. Ready? Aiwa bo. I ready when you in Skyway. Say vakanoti chipasi vakati mwe anditengera maslippers masneakers vamwe vakatoti aiva murukasi but ndiye wani ari kupisa patonasi ndabva ndangopindira vakanditi madirection mangwana tokubvunza maquestion iwewe pauchasvika uri session vaudze ngoma dzikurira unge pekesheni ndauya ndiri murodhi nekabenzi aiwa munzira ndichingotenda tenzi kufamba naCrispy kutsvaga masensi vaudzei tikushanda umsevenzi nabana demsoul hanzi svika pablock 9 vaona ndakageza ndine kashining ndinenge tobo sauti andisi fine ende ndini wani ari kupisa umaraini ndikangosvika kudai ndamita ngwambi vaudzei ndiri kubvira unge rambi vamwe vanhu vakuda nditora chitambi but ndavaratidza kuti andisi pambi mukoma chipazi makatoita zvenyu makati tinakirwe tiri vapenyu ende tiri kufara vaningi navenyu oyo iyo shamari mira iwe anti mira waisa Mandandi session ndiyedu azako waisa ndiyedu tese pana pa mdara ndakutambidze masini maisa mutanga uri wa freestyle tunyanzo believe ndimi Freestyle King waisa takuchinja rhythm enda muzi kuziva kuti rhythm uri kuenda rebe mdara ready when you inzwa iwe apa mandibandijere kana ndimbe navanadam aida kunditumira mweya yatsvina asi handidyike ndeke John Cena vaudzei iridhimu rimwe ndapina kupiwa gaba kunzi ndigoimba kochina vaudzei ndeye teiri ende futi ngoma ndinodzimba teiri nekuti ndiri kuramba ndobvira seoiri vaudzei handipere fasifanika koiri so vaona iri fresh iri kudiwa nyangwe nevana vecrash kubva munyama mutsinga muflesh nyangwe ukanzi waigadzika padesh botin iice cream vaudzei kuti that was my dream kuti inini ndizoshuta mafirimu ende inini vese ndavakwesha unge film so navana dem zvanzi smooth ingoma ini ndinodzirekodram booth nyangwe patenda nzi ndikurova kabath nyangwe muruoko wazoona ndine wachi ice cream kunaka kwacho kuita unge starch vamwe vati rich handisi snitch I can preach I don't bleach but vaudze freestyle I can teach kusvika inini vaona iri lensi vaudzei kuti ndotenda tenzi zvine kasensi hapasi tensi pachingobva ndasvika vamwe vari kutedza sequence waona iri yekenoni kucheka vanhu kunge so tenoni vaudzei patenda siya lenoni ende ngoma dzangu dziri kuvava selemoni ndikati hona navekupiwa maheadphones kuimba kwacho kuita unge tigonzi ari mapaloni handidire bronzi ende ndichitoda koti vaudzei kuti freestyle ndongoimba vamwe vakazvimba vachazvimba asi inini ndinomutara fanika chinochimba kuchima kudai kutosvika ndasimba vaona zvangu ndine matambeu haiwa inini nditongori imwe mbeu kusvika ndasimba nepfuko maheu vaudzei kuti ndoimba kunge kateu kunyangwe zvikanzi vanhu vandilaika vari kundianilaika kusvika kujamaica brand dzangu dzataika vaudzei mundima handifandarasiyandichabatika ndikati hanzi PN Motors nyangwe vakanditi ndine mashooters vaudzei kuti zita handina kunyatsorinzwa ngavandidzokorere matichi P&M Motors. Yes. Alright. Ready when you say nabana dem vari kutengesa midhudhu
tu mota mamaza nemabhugati kunyange zviri zvimapaiki zvimadhukati vaudzei P&N motors ndo inoisa zvese usakware mukatikati pane mafiti mota dzine masiti hapana zvekunzi vanokutengesera shiti nyangwe iri mota kana chihonda fit hapana pekuzonzi vane hobo mamazda matoyota nyangwe mota dzaidrive kana namukadota aiwaka please inini kanindapota hapana chaunowana chakwana chashota nekuti futi kuzomanisani nemakaravhani. When you ready, check radix. Yeah man. And vaida kundidhaka semikis inini ndakaramba ndati Nickys mukoma wangu ndijack radix saka rekai ndichipule masocks freestyle ndave kuimba rimwe vaingonditi kani pane zvimwe ingoma ndinongoimba dzimwe inini handipererwe kani navana demso aiwa jack kunyange ndajimanda nechi6 pack ndicharamba ndichitonga satabombek ndiriwe mumanzi magitare zadrake navana demso ingori chipa zipromo vaudzei ndiri mudhara unge ngomo nyangwe zvikanzi ndazombotenga limo asi inini ndinongoramba ndirimo vaudze kuti ngwambi nyangwe tiri pambari nyangwe vakanzi vachatibata parunhare aiwa ungokwesha mamwe unge paruvari inini pandinoimba vanhu havarare ndiudze rimwe weti nekutoti inini ndinotemba nagoti ende futi mangwana ndichazotenga 40 nyangwe zvikandihomera ndaburitsa misodzi navana demwe saka zvikanzi kamerameni mamwero tiri vana vamwari totemba nemayunwero vaudzei kuti nyangwe tanzi tichatenga